Vatendi ndinokukwazai mose muzita reiye akatuma Baba Johani. Gabriel Mambo nyenyedzi yerushanga. Ndine chishamiso vatendi chandadzidziswa zvishoma chine chinguva chichidzokererwa saizvozvo. Ndaona guta reHarare rine mufaro wakanyanyisa. Mufaro wanga uri kuratidza kuti wakaraudzirwa iwowo. Ndikabvunza baba kudenga kuti zvarevei. Asi vanhu vavanga vaine kutaura kwavanga vachiita Vamwe vanga vachitofenda nekufara. Asi chendishamisa ndanza rurimi rwabuda mukati mevanhu vanga vachitaura vachifara vachiti bye bye Zanu PF. Mashure maizvozvo ndikaona wamuruti sei Wicknell Chivhayo ndikaona asungwa. Nyorai pasi mazuva andiri kutaura aya. Ndikaona zvekare mumashure meizvozvo vese vakatengerwa mota naSir Wicknell Chivhayo ava ndikaona dzaterwa one by one. Nyorai pasi mazuva andiri kutaura. Kudenga uko kudenga rematenga uku denga renyenyedzi uku denga rerushanga denga rake baba Johani. Gabriel Mambo nyenyedzi yechipikirwa. Varume ka vese vari kutengerwa mota naChivhayo ndaona dzateerwa one by one. Izvi zvandiri kutaura hazvina makore maviri izvi, two years dzakawandisa. Nyorai pasi, two years dzakawandisa. Ndaona dzateerwa one by one, one by one, one by one. Chishamiso chikuru chabuda muguta reHarare. Muguta reHarare ndaona vanhu vachifara, vachipembera, vachifara, asi vanga vachiti bye bye musangano uri kutonga. Handina musangano wandosapota, handisapoti Zanu PF, handisapoti Triple C, handisapoti Blue Movement, asi ndiri kutaura zvakamira papfumbamwe apa. Zvazvinoita mukaunzwa mukaudzwa mazwi emweya munotanga kutuka akuudzai. Varipo vakambotaura kuti 2024 kuchange kuine nzara wandobva wana mvura kunaya naya zvishoma yanaya naya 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 abva ati haa anopenga uyu so tiri kukuchenjedzai kumberi kwamuri kuenda uko nyorai pasi mazuva aya handina basa randinosapota handina kwandakarerekera asi ndiri kukupai chete mazwi Mazwi akamira papfumbamwe mazwi echiremba mazwi ari kubuda muromo make Gabriel Mambo ndiye muridzi wevanhu ndiri kuisa mazwi chete chete ndichikoshesa iye akatuma baba Johani ndinotenda regai ndidimbuke saizvozvo unzeleloya asi ndichazokuyeuchidzai kumazuva mashoma shoma ari kutevera makore ndati makore maviri akawandisa ndinotenda unzeleloya komborerwai vatendi.